Ndinoziva kuti kumba kutonaya. Maswera seiko mhuri yeZimbabwe, mativi vana vese nyika ino, mungave munyika yeZimbabwe nekunze kwenyika. Mhuri yeZimbabwe, ndiri mashoko anorwadza anosuwisa zvikuru sei. Ei, chiitiko chinorwadza zvikuru sei chaitika munyika yeZimbabwe, but nzvimbo yandiri kutaura yandiri panguva ino mhuri yeZimbabwe, tiri kunzvimbo yatinoshevedzera kuti iyo kwaRusape kwaMambo Makoni. Kune nyaya inorwadza mhuri yeZimbabwe kunonzi kwaSabhuku Dekei. Mhuri yeZimbabwe, kwaSabhuku Dekei kwaitika chishamiso chinorwadza chinosiririsa chokuti izvo kune murume nemukadzi. Murume ane makore anogona kuita makore 20 pamwe chete nemukadzi ane makore e, murume ane makore anogona kuita iwo makore 22, mukadzi ane makore 20. Vanga vave nenguva vachigara vose zvavo, but pakati pavo vasati vave nemwana, vachiita basa rekuchengeta pamba peumwe mudzidzisi munzvimbo yekwaRusape kwaMambo Makoni kwaSabhuku Deke. Zvazoitika ndezvekuti mukadzi akaenda kunochajisa foni kumba kweshamwari yemurume wake. Chikonzero, ndokwanga kuine kodzero kana kuti kuri kuchajika zvakanaka mafoni, kana kuti ndokunoita kuti mafoni agochajika. Ndobva aenda kunochajisa. Aenda kunochajisa kudaro, mhuri yeZimbabwe, pane mashoko ari kubuda kuti mukadzi azoreva mashoko ekuti iye aenda kumba zvekusanowirirana nemurume ari mukati mekuitira kuti shamwari yako iwe, pandaenda kunochajisa foni, andiudza mashoko ekuti unodanana nanhengi, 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 nanhengi. Kureva kuti mukadzi ati auzwa magirlfriends anodanana nemurume wake. Zvaita kuti paasvika kumba ku anetsana nemurume wake. Murume zvokunetswa dzimwe dzenguva dzanga dziri hasha dzekuvhara kana kuti hasha dzekusaziva kuti zviri kutaurwa zvabva kupi, achibva atanga kunetsana nemukadzi. Anetsana nemukadzi, mukadzi abva abuda panze, ndokutora tambo, ndokuenda pane muti uri pedyo pamba panogara ipapo, ndokubva azvisungirira. Murume achibva sara mumba. Murume paazobuda panze achiti, "Mukadzi wangu, tanetsana." Ko paabuda panze aenda kupi? Ndokubva ateverawo panze, achinotarisa mudenga, ari kuona mukadzi akazvisungirira mumuti wemumango uripo ipapo. Zvazoitika, mhuri yeZimbabwe, murume abva atoona kuti zvinhu hazvina kumira mushe, ndokuenda zvakare kushamwari, zvikanzi izvo mashoko awataura haana kunaka, wona wakonzeresa kaisi ndiwaiko zvinozvi e, ndichafa. Ende mukadzi asiya anyorawo rugwaro rwake rwekutaura kuti chii chaita kuti afe, nemurume achibva anyorawo rwake, ndokubva aende zvakare mumuti mumwe chete iwowo wazvisungirira murume, same branch rimwe chete, 1 meter apart kubva pane mumwe kuenda pane mumwe, ndobva wazvisungirira. Kutaura kuno kwandiri kuita, mhuri yeZimbabwe, murume anobva munzvimbo yaimo maRusape kwaSabhuku Deke ikoko, mukadzi achibva kunzvimbo yeNyanga. Vese vafa, vese vatorwa. Kutaura kuno kwatiri kuita, vatove mumochari yechipatara cheRusape Hospital. Mhuri yeZimbabwe, kune zvimwe zvinhu zvinoitika zvinosuwisa. Kana tanzwa mashoko akaipa, tinofanira kusvika papi? Ko isusuwo tinofanira kupinda papi? Mashoko atinoudza vanhu vane dzimba dzavo kana vanhu vanoudza dzimwe, ndiani akonzeresa? Chii chaita kuti vanhu vafe? Hazvakanaka here zvaitwa kuti pavanzwa zvinorwadza vanhu havazviuraye? Ko iye ataura zvaataura zvi pakati pevanhu vane imba yavo, zvakanaka here zvaita? Kuri kwenyu munoti kudii? Ko nenyaya iyi munoti kudii? Zimbabwe, ngatibatsiranei. Mashoko anosuwisa, mashoko anorwadza, inyaya yandiri kutaura, mhuri yeZimbabwe. Kutaura kuno kwatiri kuita, vanhu ava vaitosevenza pamba peumwe mudzidzisi, vachitochengeta pamba ipapo, asi nhasi kutaura kuno kwatiri kuita rwave rufu, havachawaniki, vanhu vatofa. Nevamwe vari kushevedzera kuti izvo nokuda kwaizvozvo munhu ari kunzi akonzeresa aifanira kuti dai achengetedzwa dzimwe dzenguva, akanyatsonzwisisa kuti ndiye akonzeresa. Kana kuri kuti zvechokwadi ndiye akonzeresa, mhuri yeZimbabwe, naiye zvakare anogona kusvika panguva yakaoma. Zimbabwe, munozviona sei? Ndezvimwe zvezvimwe zviri kuitika. Ndinoti waWashington Marimira, baba Isabe kana kuti Bozhongora, ndiri mukati menzvimbo yekwaRusape, kuti zvinhu zviri kuitika zvinorwadza. Ndati zvinorwadza, zvinosiririsa. Vakawanda vari kuchema, vakawanda vari kuungudza kuti nhai mhuri yeZimbabwe, zvambobva nekupi? Ko iye wacho anga achitaura achiti murume wako anodana nemukadzi nhengi nhengi, mweya rudzii wanga wamupinda? Ko paanga achiti akataura zvinhu izvi, aita chezobhadharwa nei? Murimi kumba kwenyu maiti kudii? Zimbabwe, ngatibatsirane. Zvakaoma zvaitika paRusape munzvimbo yaShe Makoni. Taura kuno kwatiri kuti vanhu vaisiwa mumochari. Aiwa, ndatenda, mhuri yeZimbabwe. Ndangoti ndikuzivise zvimwe zviri kuitika munyika yeZimbabwe, asi kuri kwaRusape kwaShe Makoni, paka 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 ririkiti bvu.